kusangana kwati kuita zvekare pano paHatirare 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. I really appreciate you nesupport yamuri kupa pano pachannel yenyu yenyuzi inouya nenyuzi nguva nenguva. Hatiregeri kukuvigirai zvinenge zvaitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndinokumbura zvekare uise like pathis video. Kulike kwanoita video rine zvinokurudzira, zvinopa kuti YouTube ipushewo video redu kune vamwe vanhu vanenge vasati vaona news idzidzi, vanenge vari kumativi mana enyika nekumwe kwakasiyana siyana. Nyaya nezvomuzora nasisi news chitiko ichi tasangana nacho kuMount Darwin. Ndemusoja iye ari kunzi aiva ane pfuti nezuro manheru. Ane pfuti nezuro manheru akashudha vanhu vanosvika ivo 3. After ashudha varume ivo vanosvika ivo 3, musoja uyu akabva azviuraya nepfuti iyi, akabva azvipfurawo mumusoro nepfuti akafira paspot. Ndokumburota zvatinofunga kumeseke pamusoro penyaya iyi. Macases evanhu vari kuurayana muna August ndio awandisa. Chava chiya satanism here. Ndinokumburota zvatinofunga kumeseke. Nyaya iyi yaitika iko kuMount Darwin. Mapurisa vachiri kuita investigation ekuda kuongorora kuti chii chakakonzeresa kuti vanhu ava vashudhane. Iye ashudha vanhu ava akabva azviurayawo. Musoja uyu ashudha vanhu 3, varume 3, iye akabva azviuraya. Inspector Milton Mundembe vari kuti ndichiri kuita investigation panyaya iyi, tibude neanza chaiyo yokuti chii chakakonzeresa kuti musoja uyu azouraya varume 3. After that iye obva azviurayawo. Nomborota zvatinofunga kumeseke pamusoro penyaya iyi. Muna August mhepo dzachona dzakasimuka, ndatinamatei vadikani.